makadi mhuri yeZimbabwe. Nyaya dzemabhengi idzi, nyaya dzekuchengeta mari mumabhengi yazonetsa manje, nokuti ukaona vanhu vakusada kubhenga mari dzavo mumabhengi nekuda kwekusatrasta government yamunangagwa. Zvinoratidza kuti vanhu havasi kubatwa zviri bho. Vanhu zvavajaira kuitika kana vachienda kumadiaspora, zvavanosangana nazvo vachiona zvisingaitiki munyika yavo inyika yeZimbabwe, ndopamunozoona vanhu vakugara nemari dzavo kumabhengi. Haiwa, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS, pano panokupai maupdates ese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka kana uchangotanga kuuya pachannel ino, ndokupa mukana uno kuti ubva wasubscribe pachannel ino wachete nekulike video ino. Kana wakagara wakasubscribe, ndomukana ndokupa kuti ubva watena on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS, nokuti kuita zvese zvimahara. Saka ndomukana wandinokupai unoyo. Saka muzuva ranhasi tine nyaya yemurume akomplaina achema azochema kumhuri yeZimbabwe manje. Saka mukoma vari kuti regai titaure tibve tapinda munyaya yacho. Vari kuti that's why I always say ZANU-PF has failed. Just a few years ago, Second Republic, I came back home and deposited my few dollars in my personal bank account, hoping I can have interest and also make transfers, but I lost everything. Ava mukoma vari kuti hanzi ndakauya ndichibva kune dzimwe nyika kwandandiri, ndobva ndikaisa mari yangu mubank account remuZimbabwe, but surprisingly ndakabva ndazongoona mubank mangu musina kana chinhu. Saka mukoma vari kukomplaina, vari kuchema vachiti haiwa, government yamunangagwa ZANU-PF yakonawo kurana nyika, takuita loss manje. Achiti ndaifunga kuti pamwe ndikaisa mari yangu mubank ingabereka ikatouka interest, pandakatozoona kusina kana chinhu. Saka tazoona panapa manje panabva uya anobva apindura achiratidza kuti anyasi kumuenlightena, anyasi kumupa muono kuti aiwa, vanhu veZANU-PF havazi kutemba, nekuti ivo vatone strategy dzavanoita kuti vasatomboita loss. Saka uya akati ZANU-PF ministers don't substantially bank in Zimbabwe, they bank in South Africa and beyond. ZANU-PF ministers and stars including Mutuli Ncube and Nick Mangwana are dual citizens. As we speak and as you read this, Mutuli Ncube is building a massive mansion in Denfen in South Africa. So you will be a big fool to have confidence in a system that those who run it don't have confidence in it. Apa achizonyasa kuvhura hombe manje, achizonyasa kuvailinaitena, anyasa kumuudza chokwadi kuti vanhu vezanu zvavo kungorana chinhu but havatombonana confidence muchinhu chavari kurana. Vanyasa kuziva kuti chinhu ichi uchirana zvedu tiri muno munyika, but munyika muno hakutombogariki. Kona vanhu vonobhenga mari dzavo abroad, vakunotanga kunobuilda mamansions abroad, asi vanhu vari munyika imomo havasi kuzvikwanisa. Nyange imi munoti boherasa. Saka pakaipa mhuri yeZimbabwe, timbotipai mamwe maonero enyu kuti imi munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Saka ndinokurudzirai mhuri yeZimbabwe kuti mupinde mucomment section medu makomenda muchitipa view yenyu. Kana manga musati masubscribe, ndomukana ndokupai kuti musubscribe nekutena on the bell icon nekulike video ino pamwechete nekushare kuti murambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatenda mhuri yeZimbabwe, tosangana pavidhio redu rinotevera. Mova nezuva rakanaka.